ndo rakavharwa kii dzainge dziri pana. Alright. Ndobva ndatora kii ndobva nawe ndatambidza mupurisa gurukota Ramambo. apo ndirotambidza gurukota Ramambo ndakazoona ndadzipwa kora ndakasuka taiga. Taya musizvo. Yadzipwa ndadzipwa. Gurukota Ramambo ndinobva ndivakazoti aiwa zauyisaite zvenoizvi chipinda utsvake ndiro yako yaungaroda utsvaka. Wabva tapinda setup yechiwadrop icho cheRed Cross. Red Cross ndandati bhokisi Red Cross. Wabva aenda kwese kuvhunura kwese kunakisa ndiro kuda kuti anakise ndiro ine ropa azi chitora kwakutenderera kutsvaka mwese wakavhunurudza mwese wabva ashayawo mese. Saka munomuchimu makaita kunge musitoro mwemaspare parts emotokari dzedhorobheni. Uyo pakati wagutsikana here kuti washaya ngoti hatidi uzotadzoka kuzoti kana kuti ndashaya ngekuti ndavhiringidzwa. Washaya here tishende asi ndadini wabva anyepera kunga munhu wafenda wabva tabuda wabva taenda tamudzira handi Bernard unozi Bechinafu. Ndiri kubudirwa mukadzi wangu uri kubudirwa ndiani? Bechinafu. Ndiye Bechinafu watinoziva ndiye waiti kwazi wakauraya munhu unozi Bechinafu. Uyu mutumbo wangu uri pasi pebridge racho iro unozi Bechinafu. Ishe wakandiona ndine mhosva yekuti ndakauraya vanhu 1920 na 19 imimi. Aiwa zachikana. Aiwa ndiri kutaura zvechokwadi. Mamusati mazvarwa ndakaramba ndikarohwa kuzi ndibvume kana vadiva vateereri kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Tinotaura nevanhu vanenge vaine matambudziko kana kuti nyaya dzinenge dzichiitika munharaunda dzinenge dzichiitika in real life in real time. Saka nhasi ndiri munzvimbo yeGreen Market ndine familiar face yandagara tichibudisa paTV yedu. Vazhinji makazovaona vari kudare raSenator Chief Mutasa kuManika Bridge, but pane a story behind kuti vakazosvika sei kudare ikokoko. Gore iroro I think it's last year pakabuda nyaya mumwe munhu achibudirwa achivapomera kuti panzvimbo pavo kana kuti pabasa pavo pavanoshandira pane yakaita kunge ndiro here ine ropa. It's a serious accusation, haisingori a light accusation. Kusvikira mambo azoti aiwa iwo handei kuGreen Market kwacho tinoona pakasvikwa. Munhu anga abudirwa akashaya ndiro, ndipo mandiri murume macho murutonzi mama ine ndiro. Saka tinoti nditaure navachikati ndinzwe kuti chii chakazoita kuti tisvike panzvimbo iyi, chii chakazoita kuti munhu yazotanga kuvhotomoka, chii chakazoita kuti because kuvhotomoka dai chokwadi tisingashandisi word iroro, chii chakazoitika kuti munhu anongedzere vachikati. Saka vachikati ndinokupasai nemufaro. Ndinofara chaizvo kuna Shaya Studio neCooperative World. Handitika mabasa ari seiko muno muGreen? Mabasa ari kufambawo zvakanaka, handiti, asi hope hadzisi kuuya ngekuti kupomerwa mhosva ioneke usina kupara kana kuti mhosva idzosina kupara zviro zvinorwadza chaizvo, zviro zvinorwadza. Mungatibatsira kuti nyaya yakatanga sei vachikati? Nyaya iyi yakatanga pakurwara kwakaita muzukuru wangu, mwana wehanzvadzi yangu. Uyu takachengeta mumusha mwedu isusu vachikati. Kurwara kwakaita wakarwara cerebral malaria. Wabva adhitenwa paGeneral Hospital. That was 2014. Adhitenwa paGeneral Hospital musi wekuti adischarge akabva angobuda, akabva azi iwe wakafanira kuti uende kodischarge kusakubva. Sakubva outpatient kune kuno discharge mapenzi, hospital remapenzi. Saizvozvo iye wacho haana kukwanisa kuzonga achienda kusakubva
kuti azodischarge ngemadhokuta aona kuti cerebral malaria iri musoro yapera here. Akabva angobuda panze peGeneral Hospital paya kwatokwira mabhazi anoenda kwaHonde, kunova ndiko kumusha kwedu, kunova ndiko kwakaroorwa kwaHonde ngemhuri yekwamasaiti. Adaro izvozvo isusu takazoenda the following day kuti tiende kuone murwere wanenge pamubhedhi hapana munhu, saka takafunga kuti munhu waenda ku manesi akati munhu wenyu tamuendesa kubva semunhu angari ane element yekutendera musoro kuti aende kodischarge ikoko, saka enda kusakubva. Tobva taenda kusakubva kuno discharge mapenzi kazi munhu anosvika ba kuno. Saka saizvozvo tiri kunetseka kudaro takafonera kwaHonde ngekuti iye haana foni, takatofonerawo tete wake. Tete akapindura kuti isu takatouya hedu zuro. Ndipo paya takagarisika tikati pamwe malaria izvo aenda hake uko, pamwe yadini yapera wadischarge wake kuhospital. Saka 2016 ndipo malaria yakabva yasumuka, hosha yange isina kupera zvakare. yakabva yasumuka kusvika 2017 akasvika pakupisa imba yangu. Right now kutaura kwandiri kuita rufu yangu iyo ndinayo, ndiri kugara pahomestead yanga iri yewabereki wangu wacho wese wakashaika. Inini wacho homestead iyo ndandavaka ngemaoko angu mairi hatisisini, yekuti iyo corporate world muchazviona paKunashe studio. Nzvimbo yacho yakapiswa imba yangu, homestead yangu ikaparara. Saka malaria iri kuendera mberi, ndipo pakasununguka mwana wake. Mwana akatadza kuyamwa, pakava kunetsana nemurume, kusvikira murume akati isusu kusayamwa kuri kuita mwana imhosva yekuti ingozi yedu yekwachikati isusu. Ndipo pakati mukadzi wangu uri kubudirwa ngengozi inozi Bernard. Tazoendawo kutakaenda, ndipo pakazobuda futi kuti kutaura kuti handi Bernard ba, unozi Bechnaf. Ndiri kubudirwa, mukadzi wangu uri kubudirwa ndiani? Bechnaf. Bechnaf ndiye Bechnaf watinoziva ndiye waiti kwazi wakauraya munhu unozi Bechnaf, uyu mutumbo wangu uri pasi pebridge racho iroro rinozi Bechnaf. Akavaka bridge Bechnaf ndiye waitaura, asiya nezvekuti Bernard. Akatoti ndakauraya Bechnaf not imimi makazvarwa rii? Bechnaf makambomuona here? Bechnaf anaomuona ngekuti Bechnaf wakafa ndisati ndaberekwa. Bechnaf anonzi wakafa 1952. Saka imimi ndakaberekwa 1958. Saka vakamuuraya Bechnaf sei? Ndisati ndaberekwa. Ndiko kurwara kwacho zvekutaura ngezvazvo pacorporate. Bernard uyo anga achiziva ngewekuMozambique. Anga atoti in fact B uyo anga kumutora saBechnaf. Alright. Saka zviripo tarera hosha kudaro izvozvo. Ndataura ngekupisa kwakaita imba. Kuti content yese yanga iri mumba hapana yachakabuda. Hapana. Lucky enough ngekuti ndandine imwe imba ndiri mugari weMwamutare most of the time. Ndine imwe imba iri muno Mwamutare. Okay. Saka humu ndakarwadziwa kana kuti ndakaafektwa hangu, asi hazvisi akazonyanya kundiafekta maningi ngekuti macertificate nezvimwe zvose zvakadaro zvechikoro nezvimwe zvese ndandinazvo kuno. Saka zvadaro zvokuzoti 2025
pakarwara mai vangu ndipo pakabva ati uya kuno iwe ndiwo wakonzeresa kuti mai ari kuita serious ngemunhu wakauraya unozi Bechinafu. Ndipo paya ndobva yabuda imwe ngozi yemumusha mwedu yakasorewa ndiwo nesekuru wangu, umwe munhu wakasorewa ndisekuru wangu ngemadziteteguru angu mune 1920. 1920 ndisati ndaberekwa futi. Kazi iyo ndiwo akandiuraya. Uyu anga kuti ndakauraya mweya mungozi ya 1920 ndi hanzvadzi yangu toti 5th born mufamily mwedu, ini ndine number 4, iye number 6. Saka kuti ndakauraya munhu 1920 hazvina kupirira ipopo. Akabva ndipo pakabva waenda kwa Ishe Muteto. Waenda kwa Ishe Muteto kutaura kuti kwazi ndakauraya munhu 1920 naBechinafu iyeyo, vanhu vairiwo. Ishe wakandiona ndine mhosva yekuti ndakauraya vanhu 1920 na 19 imimi. aiwa ndiri kutaura zvechokwadi. Mamusati mazvarwa ndakaramba ndikarohwa kuzi ndibvume kana ipapa that was 2024. Right. Ndimokubatai muromo ipapa because nyaya yamataura inyaya itori serious achikati yemedhaionwa ere. Chii chakaita kuti muzobvuma wakauraya vanhu? Mumva matobvuma? Handina kubvuma. Vakasvika paconclusion iyoyo nekuti zvazvanzi. Vakasvika paconclusion iyoyo pakuti inini semunhu unoziva zvaari kuita, semunhu unoenda mumatare mumacriminal courts mwese kana civil court, ndiri munhu anoatenda macases. Amwe ndichiendawo nawo ndichiwina. Saka ipopapo wakabva wandiona ndine mhosva, ini ndikabva ndati izvo mandiona munhu ndine mhosva, regerai ndichiende padare repamusoro netapio. Ndobva ndachienda kwamambo. Mambo ndipo ndipo takazotanga kushandisana neane kuNashe Studios nomwe wakadaro neamwe mastudios. Nyaya yacho yakubuda. Yakubuda pawo. Mataura point mukati hanzi makarohwa. Pane munhu anorohwa here? Ndikanyepere yangu. Chii chakaitika? Ndibatsirei. Kurohwa kwandakaita ndakarohwa kuti ndibvume kuzi ndibvume nyaya. Mungandiudza here zvakaitika ipapo? Ndasungwa kudaro iko ndakarara ndine cheni. Oti nanhasi mawanga arimo. Ndakarara ndine cheni ndikaendesa ku police post ino yepaGreen inozi paGreen pane police post iri anda Ruda. Ndikarara ndiripo ndakasungwa. Ndikabva ndazoendeswa kwaRuda. Ndiwo kwaRuda ndiwo akazoona kuti hapana mhosva iripo. Plus kwaRuda iwo wangu wambouya wachiripoterwa futi kuzi open eye docket. Mhosva ye1920. Wakaona. Aiwa, munoziva kurwara izvo kunoita. Kazi kana une hama yako iri kurwara kana kuti wacoperate world kuti wane hama dzavo dziri kurwara, please handle with care. Chimutaura saka bva masungwa bva maende. Ndaendeswa kwaRuda. WeKwaRuda wanenge kwaRuda kuya wanga wakamboenda kana kwana kuita katatu. Wachitende mwosunga hanzvadzi yangu uyu akati enda mwosunge sekuru wangu. Wakauraya vanhu vairi uri paGreen Market. Mapurisa sewanhu vakambosungana nemakesisi akafanana naiyoyo. Vakati aiwa imwe tarife yanyaya kunyanga. Then they to spend the whole day vari pakembi paRuda. Pauna. Wachizi warumirira mapurisa ada kubva ipi nyanga. Ngoti display weRuda uri nyanga. Saka wazoona kuti zuva rakudoka kuma5 wakati mapurisa ekunyanga haachauyiwa. Yanga iri way yekuti wanobvisa kuti wakamboitira futi wamwe kuti nyaya yenyu hatiintateni bai. Wachibva waputsirwa mawindo ese pastation. Saka wanga wakusha kuti zvinogona kudzokerera futi zviro zvakafanana naizvo. Saka zvadaro ndipo mapurisa toti kwaRuda wakaenda kanokwana kuita 3 attempts wachida kuti dhoketi rivhurwe, mapurisa achiramba. Zvadarozvo ndipo takuchenda taakwa uyu
uyu hanzvadzi yangu kuti ndakauraya munhu 1920 anorwara cerebral unorwara wikani asthma. Saka hosha wakabatwa asthma 1988. Alright. Saka asthma ndiri kuerengawo knowledge yangu ndakaona mupepa. Asthma inozoguma yamusoro. Alright. Saka ndiko ndakabva ndatoona kuti maitiro akuti hanzvadzi yangu ihosha iyi yatodini yapinda musoro. Ndipo utazoenda kwashe. Kwashe ndiko ndakarova. Ndaita appeal kwamambo. Vakakurova isei. Ndinoti munazondibatsira. Physical kurova. Alright, musati maro handiri mukona ndakagara panapa zvachina. Ndinoti muti describe what really happened. Zvinhu izvi tinozviitira kuti tidocumente zvinhu because izvozvo zvinhu izvozvo ndimi muri kuzviziva. Drama rakaitika ipopa. Ndere kuti takagara takatarisana. Naiwo wacho warubudirwa kwawo. Warubudirwa kudaro wakabva position yanga ari. Akagara. Kwakuya kondiataka inini kuuya kondirwisa. Saka by the time ndakapusha kuti iwe ibva apa izvo zvinhu zvako zviri kutaura ngezvekudini ngezvekunyepa. Wanikei ndakoka mago kazi wamurova. Pauchirohwa ngemapurisa aishi. Ndikaranda ndikasungwa cheni. Kurohwa chaiko mairohwa nei nemambama? Ndakazondoona airborne. Pari zvinoita Cristiano Ronaldo abva kuisa handiti unozoona munhu airborne. Ndarohwa papa chakazonyanya kuti ndozenge chekuti ndakarara ndine cheni ngekuti mupurisa wakadisunga. Apo takasvika kustation ku police post. Anga asina kids dzeuyu dzema handcuffs acho. Saka I spent the whole night. Ndakasungwa maoko. The cuffs are very tight. Ndakarwadziwa. But anyway kuti ndirambe ndichizvifunga izvo zvinotirwadza. Ndaita appeal kwamambo. Ndipo mweya wekuti ndakaurayiwa 1920. That particular day ndipo pane mai Mnangagwa first lady. I still remember that day. Saka macases mambo akapreside macases mashoma aine kuti abate surgery yekuti first lady azogone kutaura. Azozope mukana wekuti first lady adini ataura. Saka iona apo akazoza kuti adijona kuti tipe first lady mukana wekuti adini aite program yake. Iyo ndipo akabvaita noise isikaiti. Vachibudirwa ikoko. Kusvikira mambo akati uyaitizwe. Saka mambo akuzwanya edu ndapira semunhu randaita appeal inini. Ndipo pakazi imi muruti uyu chikati uyu wakauraya vanhu 1920. Yoruti wakauraya munhu 1920. Munhu iwe chikati wakaberekwa rini? Ndikati ndakaberekwa 1958. Kazi saka ukama kuti muri uzo wakauraya munhu. Ndipo ndakazotsanangura nhoroondo kuti nditozi ndakauraya munhu ngekuti munhu ngozi inoita kuda yekuti ya 1920. Iyi ngozi yakatoripwa nesekuru yedu kare kare. Saka handisizoziva toti wakuita izvo wakazwa mukuru achitaura kuti kune ngozi yakaritoripwa ine musha wayo. Saka ndiye waruda kuita resuscitate. Alright. Kusimudzira. Ndipo pai mambo ngazi imwe musapengeka munoti munhu ungauraya munhu asati aberekwa. Azviko. Kazi ngekuti ndiye mukomana mukuru. Ndiye patriarch wasara. Alright. Kurazi wakamboita business. Maita business re. Ndaita general dealer. Kutengesa grocery. Nekutengesa zviro zvinenge ndatenga kumasecond mamwe kuma-auction. Ichitengesa. Ari kutaura mambo ari kutaura daro ndipo pakabva pabudirwa iyo zviti Bernard Bechinafu. Kazi ndipo vakataura kuti neva private pass handina. Vakatora akaisa kushopu kwake akacherera akataura ngenyaya yeropa iroro. Saka
mambo akati iwe chikati atichakupe mukana wekutaura pa nyaya yenyu ya kuti tapostpone yozoita yozotongwa chikamu chinoteera. Ndakada kuti ndiedze kuti ndizvidhifende asi ndakaona kuti iwo mambo akabva ati kana wakudaro wautoshaisha ngekuti nyaya yenyu tiri kuenda kuizwa next week kana nguva yacho. Saka next week yacho mambo ndipo takabva tatomira kwakuenda kuya first lady. Zvapera izvozvo sondo raizotera pakaita makesi akawanda maningi. Tichibva tazopedza late iyo ndipo pakazouya pakazobudurwa iwo vachitaura kuti kune ndiro iri kugreen market. Wanike ndiro tauya panapa potiri pana wanike ndiro yakadini yakashaika. Hapana ndiro. Asi majournalist akawasiyana apo tatiri munzira kuuya kunoku wakafona futi kuti mwasvika here ndiro yamwaiona here. Baba baba unoziva kuti hatichatauri because baba watapsi wanike ndiro yakadini yakashaika. Saka oni our way back kuna mambo ona wewe bheki kudarira mambo makuru kuti mambo akafonera mambo izvo tashaya ndiro. Saka izvo zvadaro zvakamira sei mambo takamuzwa pafoni ari kutaura akati iyo imombe yakazvigarira here kunyepera daro kwawaita wakafanira kuti adini aripiswe mombe kazi muri kuzvizwa here kuti maitiro amwaita imombe iri kudiwa. Paya tadzoka pakaita masondo akati kuti tobva tazopinda mumwedzi unozi uyu mbudzi. Saka mwedzi iyoyo in most cases hapana uyu macases anotongwa. Kwabva tazosumudzira muna December muya ndipo pakazooneka kuti mambo akazoona kuti inini wachikati hapana mhosva yandakadini ndakaita. Asi iwo ari kuinisisa kudaro ndipo pakazoti tiende kun'anga kuti tiite zvoumwombo ngekuti pamwe ndinogoronga zvese zviri kuyi ngekuti iye wakati kwazi ndashaya ndiro ngekuti wandisitika. Saka tobva taenda kuimwe n'anga umwe chiremba unozi Chihera unenge aripo pawe pa ndofuka kuti wachihera wakazotoita bhizinesi rakawanda ngekuti wakaita basa rakanakisa. Chihera akabudisa akati hatisi kuona pane nemweya iripo mushure munga aita nzira dzake dzanoita kafunofuka waterere westudio vanoona. Ndipo pakabuda wakati zviro zvese izvi zviri kuitika izvi takazviozwa kumasowe. Kazi imwe kumasowe uko muri kuti muri kuenda musatore munenge mwazwa kumasowe kuti muendazvo mumushapa. Akawatuka zvisikaiti. Asi izvo ndiri kutondera izvo akataura chiro ndiri kutonderana nanhasi. Akataura kuti iwewe chikati iwe ndiri kuona usina ropa iri wakaita iri una ropa maoko. Asi icho ndiri kuona ngechekuti pavanhu vairi vari kurwara muri kuti vari kutendera musoro wari nane munhu uri kurwara ngeuyu sister wako uyu unozi Tsitsi asima aiwa asima ngoti masisa aitu uyu weasima uyu tiri kuona uri kurwara uri ngautendera musoro nemuzukuru. Panga pane umwe hanzvadzi yangu inozi Tsitsi akaroorwa kunozi kwaMachaure. Ndiye wakazi ndiye uri kurwara uyu ngoti ndiye uri kukonzeresa zvese izvi. Imwe muri kuona avo vari kurwara asi uri kurwara chaichai ngeuyu wemuruti mukukutu ngekuti ndiye uri kuchidzira. Saka saizvozvo ndipo mambo akazoti amwe masessions wanga wasikuyaba wanga wasikachauya kusvikira mambo azowamanikidza kuti chiuya tikonklude nyaya iyi. Ndipo takazobuda takutaura kuti munhu uri kutaura kuti ndiposo. It's okay.
munhu utoroti ndakaura bachelor ndiyo akazobuda uyu kuna chestudio yakutaura kuti munhu uruzi wachikati waruzi ndio wakauraya bachelor wasati waberekwa ruzhinji corporate world yakazouya kutifonera nekuda kuzivisa kuti munhu ungauraya munhu here asati aberekwa. Kuna ichibva itawo zvakanaka ichibva yabudisa nepikicha yabachelor fund inocho ndakanongedzera bachelor bridge. Saka saka tatiye kuona munhu akauraya bachelor asati aberekwa. Saka corporate world ndiri kuti izwisise kuti aiwa vanhu vari kutendera musoro. Pane marecords, mamedical records. Pane mamedical records. Vanhu vari kudini, vari kutendera, hama dzavo dziri kudini, dziri kutendera musoro. Kuti zvinoshamisa kuti ungauraya vanhu vairi here usati wabereka. Saka panyaya iyoyo yekuti ndakauraya bachelor yapera, nyaya yakaperera ipopo. Munoziva kuti munhu kana munhu arute vanhu vane musoro isi kutora mushe zvavanoita zvavo zviri unpredictable. Muna December pakambonaya mvura yekutanga wakabva kuvarume wavo hanzvadzi yekuti ndiri kubudirwa ngekozi yedzidza neuyu angari kuti neuyu angari kuti kwazi ndakauraya bachelor wanga uri kubudirwa wakabva kuvarume wavo kwasamanga kwarogara mubhuku ra pagatsi primary school. Bhuku unozi Mudowayo, bhuku raMudowayo. Pano iye zvinezvi kubva pastation yavo yaunokwira bhazi kuya kumba kwangu paode mission munhu unokwira $2. Kwabva wauya kumba wakati takurima handiti ndotaura wekuti ndakauraya bachelor ndiye muzukuru mai wake anga ane minda yatatakawapa isusu vanhu kwachikati. Mai wake uyu wakashaika 2005 saka wane anga ane 25 years ashaika 20 years ashaika. Kwauchi uyu kwautouya korima paminda iyoyo arima munda iyoyo wakunenge akarima madhunduru mairi akati ndauya korima munda wamai wangu. Isusu kuda kuti tichamurambidzi vanenge watoenda kune sabhuku watobhadhara inozi kwazi permit here sabhuku through mail kana kuti toti in corrupt way wakabva agashira $10 agashira $10 asi ainini apo ndakazori kwestiwa kuti ndipe receipt yacho yawakanyora $10 yacho wanike receipt haina kubuda. Ari maudaro ikoko ndipo ndakazoita appeal ndipo ndakazodzoka munyaya iri mudariro izvozvo kuna mambo kuti mambo izvo mwakatende mogarisane zviya uko hakuna rugareba uko kudzo vanhu vaya vasimudzira futi uyu wauya korima minda inge kwachikati iyena muzukuru uyu kutaura kuti tiri kuita haasi muzukuru chikati kune baba wake dzidza rei kwake ngeri kwaMuzondo. Hanzvadzi yangu yakamitiswa ngemurume waizi Martin Muzondo. Saka wauya korima minda inini mambo ndauya kudare renyu kuti uyu amiswe kuti iyena nemurume wake wamiswe kudini kurima minda iyi munda iyoyo ngekuti uko kwacho wakagara zvakanaka nemurume wake handichazivi kuti apa kudzidza rekwachikati kuchengeta muzukuru mumusha chitema here.
uye zvevazukuru vasikana wedu otherwise vari kana kuma 70. Wamwe vakomana nekusanganisira nevakomana they are over 100. Saka uyu wazoita special pakudini kuti adzoke mumusha kuya kovhiringidza minda yedu izvi. Saka zvadaro izvo mupurisa wabva aendesa masamosi. Aendesa masamosi. Aendesa masamosi. Wanike asvika pamusha pacho. Iye mupurisa arutaura unoti panosiririsa. Hapana kana huku. Kana chimwe chiro chekuti munhu unobata. Uyezve uripo pamusha pacho. Saka zvakadaro izvozvo nyaya yapo yazopinda musi wa 16 October. 16 mwedzi uno kana May. 16 May. Murume wacho ndandasungisa mukwasha zukuru neiye nomuzukuru wako. Apo yapinda mudariro mukwasha zukuru unotaura kuti ini ndakatosiyana nemukadzi. Mukadzi handisisina mukadzi ba. Mukadzi wakugara kumba kwawo. Kwa sekuru wacho kwa Chikati. Saka mambo achibati utara kugara kumusha kwake kuti wakaramba mukadzi zvakadzoka kwa sekuru wake kwakakurira. Unekodzero zve kuti arime minda yamai wake. Kuti mwakadini? Mwakarambana. Ini ndio ndochibana chiti hawana kurambana apa. Wari wese. Kana mpurisa wakaenda wakaseva masamosi. Wakasvika wari wese wari. Saka izvo ari kutaura kuti wakadzokeswa kumusha kwangu ngekuti kwazi mwana wakatadza kuyamwa. Dare mwanyepero. Saka zvakadaro izvozvo mambo ndipo wakabva ati hazvinetsi ndakutuma nhumwe dzangu dziende ipo toti ndiyo crime scene pamunda iyo apa inase kuona kuti pari kugara munhu here ngekuti iye wakabva ati ndiri kugara pamunda pacho. Uyu murume andinoda kuti ndakaramba mukadzi wakadzoka kwa. Saka wakati ndakurima munda uyu ndiripo apo ndiri kugara. Mambo akati zvakanaka ndakutuma nhumwa dzangu. Saka yanga iri suppose nhumwa idzi dziri suppose kuya last week chitatu. Saka iye zvinezvi wazoti wari kuya musi wechina. Na 1 o'clock. Vanenge vari panzvimbo ipo. Vachiona kuti pane dzimba here, pari kugara munhu here. Manisi ndiwo achiuya achitestify kuti uri kugarapo here. Wapedza izvozvo nhumwe neni tichazoenda ngokuti vanenge vane mota. Tichazoenda uko kwacho kwari kugara kwacho. Unoona? Wachiona futi kuti wachibvunza vanhu veikoko kuti wakarambwa ngemurume here. I think iyo saka muri kuona kuti iyo hainopera manje uye tichaona tichaita tiuyewo zvekare pagroundiwo tichirakidza kufamba kwenyaya yacho. Right. Uyezve chiripo ngechekuti feedback nyaya yakuchienda kopinda musi weSaturday musi wa30. Saka nhumwe musasa tinoita kupinda handi asati zvabuda feedback haisati yaenda kudare. Nyaya it was partially head. Saka haisati yapera. Haisati yapera. Yakupinda kechipiri. Musi weSaturday. This Saturday. Saka tungatimirire ipapa kuti tisazopinda in active case. Right. Nhumwe dzamambo idzi hadzisofambira nyaya 1. Alright. Dzinofambira nyaya 2. Imwe ndakamangara nyaya yeeviction. Asi chikati imimi nyaya dzenyu dzinowanda kudare sei? Munonatso hamudi dzinowanda mudare. Murubatwa chibharo here nenyika ino. Ndingada kumbokwenezvera ipo. Inini waChikati. Ndakasiyana newamwe vanhu vese tiri kuona vari kufamba. Munhu akandishaishira ndinotedza mutemo. Ngekuti mutemo handi ndakakrafta mutemo ba. Kana imimi wekunashe studios. Handi mwakakrafta mutemo. Round table yacho tatisipo.
saka ndiri kuita zviro ndiri within the confinement Of the law. yemutemo. Alright. Saka muno mugreen market mune wamakamboendesawo Muno mugreen market ndakaita rombo rakanaka. Rombo rakanaka ngerekuti muno mugreen market muno ndinomirira ruzhinji urwo muri kuona. Oh. Chairman. Okay.